Ah, mbuya kwendo guno makagona. Ndakagona kana uyei. Ndinosimba kublame ai all along pachibasa basa chenyichi. Chibasa che. Icho chine chamakuwa. Nokuti nyaya makama. Musada kundiwa. Aiwa ndungora kuti kwendo guno kanouya ari constructive makuwa enyu. Ende akabetsera kuti munoziva kumhangana kwamakaita nyaya yechild marriage kumapurisa uko. Kwakakosha zvokuti nyangwe neni kwakatosimudza zita romuraini mangu kuti zvokwadi muna vanhu ekita. Indakatozozvihwa ini nyaya yabva kumapurisa uko. Kuti kwakwigwa nyaya yakatadza izvozvo. Yakashata kudai. Imi vabvara zipi? Nyaya yaizika mwana munhu wose muraini muno imi ndokukona kuzvihwa imi. Nemandira munoita nyaya. Pashuwa ndakaiziva yobva kuzvihwa. Kwizva angu zvendai ndakanda iwa. Asi ndakanda iwa nezveve doko. Kudaro mudaro. Ndakanda ngwa kota yenyaya. Saka kuti ugozomanya nekota yenyaya uku kuchidihwa enough evidence. Imi somunhu wasabhuku. Unohwa zvinhu zvakaipa zvechild marriage seizvozvo. Mozvinyarara imi. Hanna kunyarara. Chete damudziko ratava naro vanhuka. Tatoonekwa culture kekuti tikaona zvinhu zvakashata hatitauri. Tongosiya toti taila panzi ndoda. Kati ndoda yazvionera. Asi makagona mbisa. Ini ndakatoona kuti nemagonera aita mwana uyu chikoro paprimary pa grade 7. Wakapasa zvino. Wakapasa uya. 1-1-1-1. Wakabuda nama subjects ake ose nama 1-1-1. Ende ndakangoziva kuti uyu chero akaenda ku secondary. Unongono tunhura chinda. Kungono pasa chero ku university. Waitona kusvika ku university ende career yake yanga yato seti wakare. Papa totadza kuti apa patoita bright future yato apapo. Choice ichingosarira kwarei kuti woti ndoda kuita zvipi achiita. Ndozova kwai Gloria wawanikwa. Unowanikwa chimwana rushiye kwakadai. Ndakasangana namai vake pagwisi ndatoenda kunowacha. Ndikati komai Gloria, dondiudzai. Gloria uripi? Inyaya yeye andirikuwa pamusoro pemwana iyi. Ndopoti ishuwa, Gloria wakawanikwa. Ndikati imi, imi ndokutendera zvinhu zvakadaro. Zvanzi ndaigodi. Ivo baba vacho vakati handidi kana kuhwa kuti waramba pamusoro pekuti mwana awanikwe. Ah, vaingoramba zvi. Kuramba chii? Kwaigono wakatotora fuma yose akaikwanya. Akati kana ndikanguku wakuti wati puf nezvenyaya iyi. Ndokumuraya. Hadzisi nhema. Hadzisi nhema. Ndive here imi kuti iro gono pacharo. Rinotozviti G11. Kwaido kuti kudiko. Gono 1 ari oga. Unoita zvaanoda asingasungwi. Makachena inoparira parire nhema. Zvakazotobahwa. Kuburikidza nenyaya iyoyi. Kuti kudii zvi? Zvakazonobhudhunuka kudai inobva pabakwa kunzi gono ava ndipepetreta zvi. We intimate partner violence. Imi. Aishi. Zinoita love yomufoni mukadzi ndiwo kanogereketa uko. Kwai murume unoita love yomufoni. Zvaangoona pafoni yake apa. Chaangorangwa munhu achijamba kudai ototi jamba. Izvo. Ende kana zvakwidza zvamubata iye. Hana basa kuti nguva iyi kunopisa here kana kuti kunonaya. Akaona zvidhori ototi iwe ita chidhori. Achimusungirira kwachimusungirira. Hazvina basa kuti mukadzi unoda here kana kuti haadi. Ende oserezera nokumurova. Unomuroswa maoko asemukao. Saka munoti ini vanhu vakaderuka ndikukuudzai nhema. Ini zvegender based violence muraini mangu muno ndatoramba. Ende handidi. Ipapo munenge magone chezvo. Nokuti hatingabudiriri katina vanhu vanoita zvakashata. Iko zvinokwazo chinaka vavhara zipi. Tava neve musasa projects. Ndo vakatozobetsera Gloria. Vakamutora vakanomisa kushota kwavo. Ende kushota kwavo zvakwakanakira vemusasa. Project dzava. Vanopa counseling. Vanopa zverubetsero gose kungadika mane ma victims akaita sana Gloria iwaye. Gloria vacho va victim inoita kuti ya. Vake vakutodawo. Vanoda kutobetsa gwacha kuno kuti vakaaffectwa zvikuru kuru. Nokuti ndoda kuti vemusasa vakavya pano, vakavya munomu, vakapega muraini mangu muno. Ini ndikangonhuwa gender based violence kudai. Ndotofemera kune vemusasa voto actor. Ipapo hamurevi nhema. Hakuna development mbiya inoitika mune gender based violence. Kana muchitoda namba dzavo ndinadzo. Munadzo? Ndadzo ini. Pay. Kana muchisansa line reconnect. Namba dzenyu dzinoti 0808-00-74. Alright. Kana muchishandisa net online. Toll free namba yacho inoti 080-100-74. Okay. Kana muchishandisa telecell. Namba dzavo dzinoti 073-10-80-74. 74. Alright. Nokuti mbuya kati kadai tatova empowered. Izvokadi. Isu tisi voice romuraini muno. Mhm. Makagona zvokuti ini dei usapuku hune kuti aisika. Ndochi ichocho.
Utua esi ndo chicho. Ndai kuitai deputy wangi. Jesina kudai. Ah, ipapo bodo. Pandiripo pano pakanaka chaizvo. Pakatondinakira pandiripo pano. Oh. Nditori right so. Ah, quick information, when you go on a guy, you should rock information in this room of some gang.